kure nyaya yepfuma yakatongwa musi wa 28 mwedzi wa7 gore rapera case number 153 of 23 iye asipo. Nyaya yakatongwa chokwadi musi wa 28 iye asipo. Johannes Bidzima akanga amangarira John Marikebo naStella wari nyaya yakanga iri yepfuma. Johannes akataura dare renyu kuti John akatora mwana wangu akaita vana 4. Taenda kwaishe chenda mbuya akanzi abvise mombe 5. Akabvisa mombe imwe chete yamai. Ndinoda mombe 4 dzakasara ne$200. Dare rakati John ngabvise mombe 4 ne$200 dzataurwa naJohannes nemacost anoita $180 ape Johannes nembudzi 3 dzekushora dare renyu dare kuno. Dare rikati kana asina kubvisa zvese izvozvo zvikudiwa achazobvisa mombe imwe chete kuti amanikidzwe kuti abvise izvozvo nemombe imwe chete yeexecution. Akapiwa time 1 week after serving. Saka nhasi aita decision. Ini usina kuya kuda. Ini jangan singapura kunokudaita kublawa. Saka nyaya tabia someone parakauya rakasiyiwa kumba. Ini ndakandisiriko ndiri kublawa. Kuti ndizouye ndakatonzikudzwa nehanzvadzi. Kuti mukoma patakaenda kumba muroidi ndakanosvika ndichiona paine tsamba inoti ndikudiwa kuti. Saka iwe unoti kana uri kublawa hauna communication navo nevanhu vari kumusha. Communication ndaitoita nari kuHarare nekuti mbuya wangu asina foni. Ndo mai wangu vanogara kumba uko wanga washanda. Iyi foni ngeyarini? Tikandotarisa toona ichiripota kuti yakatengwa mai manjani. Saka imi munoona kuti pakati pese dai pakafiwa aisauya here maisakwanisa kusvidza shoko. Nge ndozvakuti dai pakafiwa aisauya here kufa kungati aiuya. Aiuya nekuti apana ndakatomuramba. Inini kana akagara ikoko ndazvigarewo. Tati dai pakafiwa aisauya here mukati aiuya. Saka samoni iro rakatadza kuti risvike kwaari nenguva ngei? Nekusaziva vishe mambo ina handina kuziva. Right. Saka itori iyoyo kuti munobvisa nawo makosi ake muchatozomupa ari pamakosi akazoiswa iyo 180 nokuti makosi ekunge achifamba Tezvara wenyu nemusingauyi. Right, taurai manyaya manenzwa. Chii chacho zvaunoda kuti iwewe ukumbire kuti dare rikuregerere? Nyaya ndainzwa mambo chandinoda kukumbira ndechekuti inini ndikutaura navatezvara vangu handina zvandiri kunyanya kupokana nazvo. Shuwa takaenda pachendamu. Taenda pachendamu nenyaya iyo vachiti vari kuda iwo pfuma yavo. Kuti iwo vati vanoda pfuma yavo, ini ndakanga ndaenda kwavari ndikati baba ndaikumbirawo kuti mundibatsirewo kurwara kuri kuita mudzimai wangu tibatsiranewo mudzimai wangu agara kwenguva yakadini yakakura. Ndaenda ikoko inini ndaisaenda kuna baba nekuti inini baba vandakatotanga kutovaziva vanomusungisa kuti vachenda mberi. Inini vandaiziva ndiSolomoni nevana wavo Edisoni naBenjamin. Ndo vanhu vandaienda ndichinorora, ndaienda ndichinorora kuniwa. Solomoni Gwidzi. Saka inini ndakazoona baba wakwatenda mbuya vachiti ndauya kunomuti Marikebo andipe pfuma yangu nekuti ndakaona mwana wangu ari kumba. Nyaya iyi ikatotongwa kwatenda mbuya. Chii Marikebo chakaita kuti udzosere mukadzi zvisina kuziva baba? Tikatotaura mambo ishe ini nyaya yakaitika ndeyekuti ini ndakaenda nemudzimai ndichiti abatsiri arapo. Taenda ikoko ndakanosvikako muriyo iyi andiri kutaura iyi yavo vana vawewa wakati aiwa isa hatitambiri pamukadzi uyu kuti tigadzirise zviri paari kana usina kupa mai mombe yeumai.
ndoba ndikutanga ndakupokana nezvataura baba kuti inini ndakabvisira mombe tiri kwatenda mbuyo inini ndakanga ndatobvisa kutari ndibatsirwe unhambidziko riri pamudzimai wangu. Saka tasvika pachenda mbuyo wakachenda mbuyo wakatotaura wakadai ini mabvidzi mukwasha wenyu mutonzwa nyaya yakutaura nekuti una wabvizima takanga tiine pataiita kunge tinodonzerana pavana mushure mekunge mudzimai aenda akatakura vana akaenda navo vana vaya vaenda navo kuti navabvizima tizotadze kunyatsomanoita tisina muzwisisana inyaya yekuti mwana wangu wekutanga akaroora takirai kuno yacho hapana kana kumbodii ini ndaingoita kuti ndakaita kumbonzwa nevanhu kuti mwana akadini akabvisirwa takirai kuno vakatorana tezvanakanyara yechitu zvikaitika zvimwe chetezvo ndo zvakazoita kuti tiite kunge tadhonzerana pakubvisirana pfuma kubva kumombe yamai taenda kuya kwezvanhu vakuidzimagadzira ichi mwana wenyu so takatogara ndikafunga kuti vatezvara vachagadzirisa dambudziko riri pamudzimai wangu kana kuti uya Mukwasha pandaenda ini ndabvumirwa titangire pakatichenda mberi watezvara handina kana kundu wauya. Saka ndakazotanga kutonzwa nyaya iyi kuti nyaya iya yange chitori nenyaya yekuzototi ndazoudzwa nasisi manje kuti aiwa mududiwa kwamambo makuru vakauya samoni rekuti vakwidzimwa vakuda pfuma yani iwe chekutanga ndanzwa uri kutaura iwewe kuti awa handiwazii wandinoziva wataura kuti ndiani Jonas naedson zima nabenjamin awo watatoa uri kutaura chii pamukadzi wavo wamwe tu akuihanzvadzi baba wesolomoni handichazivi kuti kune avo kukoma here kana kuti munin'ina weyavo. Iwe uchiroora mukadzi wako urova kuti hauzivi Tezvara wacho vakashayika baba chaivo wakabara mudzimai wangu wakashayika. Saka kana wakashayika wochisuma wochiita kuti wakuda pfuma yavo handiti akashayika munin'ina wavo mukoma. Saka pfuma inotsvagwa kunani patatu wautaura Vana kana kuti baba inotsvagwa nani nababa. Saka wakanyangadza chii kuti watsvage handina kuti wakanyangadza handina kuti wakanyangadza mama ndati inini avo pandakazovaona inini munhu wandaitopa kana zvichemo zvangu wandainyatsa kuziva kuti ndiye ari kuita nezvepfuma kwandiri inini ndiSolomoni. Ndakatoenda kokakawanda kwaSolomoni kwacho kubva patanga paiitika dambudziko remudzimai wangu ndichitonovaudza wakuidzimai wangu kuti baba onai zvinhu zvangu mamiriro azvaita zvakamira zvakadai zvakadai zvakadai. Solomoni ndiani kune ava? Saka hapana patiri kuona pakakanganisika kudai. Bali pane zvavataura kuti iwe mudzimai wako anorwara ichokwadi zvitoti wakatomuramba akatoenda musha kwavo. Mudzimai wangu inini akatoenda musha kwavo ane nguva yakadini aripo kumusha kwavo? ane 4 years. 4 years arikugara pamusha pano akatoroorwa uko. Handizivi ukwari kwacho kune akamutora kuti kudare. Vana vakutaura kuti wakaroorwa Vana wangu wandakaita naye wakaroorwa 2 vasikana 2 ndo wasara mukomana mane musikana. Saka kuti pfuma usahasi kupuwa inini usudaidzwa pakuroorwa havasi kundidaidza umwe wacho akatobva kuroorwa maimai akugara kuona kweyo vasikana kumayo iko kwana sekuru here ndototi kwana sekuru nekuti wakaroorwa wari kwana sekuru. Right. But hapana kachakonzerwa kuti iyo inyaya iri mumusha ichienda kutadzisa kuti ubhadhare pfuma yako. Inini mambo ipapo mudare muno munditori nenyaya dzangu dziri mudare rinori mambo indii. Ini pandakabva kubulawayo ndichiuya kuno kwini pamwana akapedzisira kuroorwa izvozvizvi pakatouya umwe murume akasvika akanditi ukadya pedzi pfuma yemwana uyu unofa nazvo mwana uyu mwana wangu. Ikaenda kudare kwashe zengeni ishe zengeni ikasvika nyaya ikatongwa pashe zengeni akabvunzwa murume akataura ichokwadi
akabvunzwa ko iwewe chii chakaita kuti iwe usvike kunoudza uyu kuti mwana ndewako atokura kudai atopedza chikoro atoroora zvikanzi naiye ivo wepabhizima ndo wari kuuya kumba kwangu vachitaura kuti tora ropa iri nderavo harifaniri kudyirwa neuyu saka kuti chiine pfuma ndopatuti iwo kuti handisina kubvisa pfuma nenhau yepaproblemu iyayo here kana kuti chii inini hakusi kuti ndiri kuti handidi kubvisa pfuma asi kana munhu uchibvisawo zvakafanana nebhazi unobvisawo bhazi wakasununguka uchiziva kuti bhazi ndiri kunosvika kwandiri kuenda inini watezvara wangu pawakanditi unza kuti pashoma pacho ndikubatsirei kurapisa mudzimai shuwa handina chandakaramba mambo ndaitowawo nemombe 1 asi ndakatoti bheta nditobvise 1 iyoyi kuti musha wangu asatoti ndikabvisa mombe nembudzi ndikavapa baba iwo wakanga waripo wacho panguva iyo tasvika patenda mbuya wakamboda kuramba baba kuti ai haana chakana mambo wakazoti wakazobvunza wakomana hamuna here kupihwa pfuma nemunhu wakati ashuwa takapiwa zvanzi kokutadza sei kubatsirawo murume uyu padambudziko ramuinaro muruda kungodya mari inini iyezve mambo nyaya yangu yatonaka ichiuyawo kuno nekuti inini kana kuri kunzi baba waroda kubhadhara ini ndakanyatsa kusununguka ndingatosununguke kuvabhadhara kumbogara kwandakaita nemwana wavo vachidiki asi izvozvi zvine nyaya yakaitika yekuti kune munhu akatouya achitontaura kuti usaye pfuma iyi unofa nazvo ende shuwawo ndakaona kuti ichokwadi nekuti saka vana Tezvara vana ivavo vakaenda kunobvisirwa kumba kwavo vari kutora mari vachiisa munhu vari kutoziva kuti haifaniri kunodyiwa kuimba kwemunhu nekuti handiye baba wevana saka ini kana wakanditi ndiwabhadhara ndiwabhadhara asi mwoyo wangu unenge uchirwadza kuti ndiri kubhadharira vamwe vana baba vane mhuri yavo mumusha ino iyo wadare ndoona sokuti nyaya iri kungotaurwa ndeyepfuma yamunobvuma kuti makatogara nemwana wamukaita wana kunyange pane nyaya dzapo pakuti wana wachozve havasirenyi wese here kana kuti ndemumwe apa zvaakuda dai mudzimai wacho anga aripo ndiye anotaura kuti asiri wangu ndeuyu chete kana kuti wamwe ndo wangu nekuti mwana uyu ndo namba 2 wekutanga wacho ndiye wekutanga haana chaakataurwa ndiri uye hapana wandati ndaona asi wenamba 2 ndiye auya uyu achiti mwana wangu kana ndinoti nyaya iri ndeyepfuma saka kana vari kungotaura zvokuti wada pfuma yavo nekuti wakagara nemwana wakaita mwana navo vanongoda pfuma yavo zvimwe zvokuchazotaurawo padare rimwe asi avo varingoda pfuma yavo yekugara kwawakaita nekuisa mwana wavo pamuviri pamakaita changamira chokutanga baba vakawirirana navatezvara vavo panana pfuma mashure vakava newirirano yavo vakafamba nemurungu wacho zvakanaka vakaendazve zvekare kumatare vakanowirirana nedare kuti aiwa izvi ndinogamuchira kuti ndirimbire muripo iwoyo iye vaakuda kutaura nhasi umwe yekuti vanoda kuti vatange vaona kuti vana ava ndevavo here kana kuti havasi vavo vane kodzero yekutoenda kuti yeni hazvirambidzwa vonoongororesa vana vavo zvoonekwazve nerimwe danho rineirirega asi panhasi yamakatarisana nayo ava vari kuda pfuma yamakambowirirana kumashure uku mukatonyorerana pasi ndo nhau iri mudare yati kuti dei yagona kutseketudza yakadaro iyoyo zvayapendereka kamambo taurwa nemutongi ndizvozvo asi tiri kuuyazve pane nyaya iripo ngeyekutoti uyu anofanira kubvisa zvokudiwana naTezvara wake abvisa zvokudiwana naTezvara wake iyo mangara nyaya dzake dzakawanda zvokutoti izvezvizvo vanaTezvara vari kudya pfuma isiri yavo iyo baba wevana varipo saka iyo ndo inozoya futi kudare ounzwa kudare dzakadaro onototi Tezvara wakadya mari izvi ngezvanguo pfuma yavo ndakavapa asi dai kana kuti vari kudya pfuma ine kutoti dzakukwanirana here nepfuma yaasina kubhadhara dai wanga wazvitsanangura saizvo
ngokuti zvinogona kudaro kuti iwe kuti usina kubhadhara pfuma vana Tezvara vanotora pfuma yako asi kunyange vanotora iwe uripo kutoti uona pausina kundipa paya yemwana uyu isusu ndaakutorera kumwana wangu saka munonga muchitowirirana muri pamwe chete zvinofanirwa kuuya kuna baba zvoenda kuna baba zvakwana Tezvara wachitorawo zvavo saka nyaya dzauti wati pane nyaya mbiri dziri kupinda ndechi mangari vachikomba god before me chitakatorera mudzimai ndiye baba wevana wemwana uyu pane zvawataura iwo John pamusina kunzwisisa watiwo kwaishe china mbuya vakomana wavo hanzvadzi dzinavo dziripo wabaya waripo awa waripo iwe uripo uri kuti iwewe wakanzi taura naye pachezvenyu ngekuti waipiwa pfuma ngeawa wasingazazvikazi but iye ishe pana paakatunga mombe 5 kwazobvisa imwe chete akapinda sepamombe 5 kana kuri kuti akatonga nyaya achiti taura nai makapanana kare pamunikazi akasvika sei pamombe 5 ngaindibhukowa kutaiwa tese pamwe 5 dzacho wakadzidza wakabvisa imwe chete ini mombe ndatinda ndatobvisa kare ndakanga ndatobvisa yeumaita saka balanzi dzakanzi 3 kudare kwacho kudare inini matauriro arakaita dare repaishe chenda mukuyo kana Tobias rakati wagwidzi tauriranai nemukwasha wenyu muroorerane mune zvakanaka nekuti chakaitika ndechekuti vagwidzima waitoramba kuti inini kumusha kwavo handina kubvita ndakaroora ndikasvika kutobvunza dare kuti nai dare inini handina kutizisa mukadzi ndakatoita kutsvaga munhu akatoenda kunobvisira achiri ikoko akatoita kuperekedzwa kuuya kumba kwangu ini saka munhu haaperekedzwika kana munhu uine usina kuroora tikadaro tikaenda kechipiri futi nasamukuru wangu inyaya yekuti mari ndo yatoshaikwa dai ndatouya nasamukuru akatoenda nepfuma kwagwidzi taenda kechipiri kechitatu ndokatakazoendesana kudare mushure mekunge vanhu vagwidzi maona kuti mwana akumbawo saka ndofunga nedambudziko ravo vaona zvavakwanisi kurigadzira saka vakati iwo ndakungoda pfuma yangu pfuma iwe kuroora wakaroora pfuma yese here kana kuti wakaroora paine balance handina kuroora yese saka balance inobvuma here kuti ndo yakanga iri balance pamombe 4 idza takatopa pamombe 43 handiti 1 ndakanga ndatowapa yamai handisi wangu kuti inenge riri ngana matima ndikati pa3 pato waibvuma here kuti dzanga dziripo kuti ndinofana kuwabhadhara kana ndine mwana wemunhu ndinofana aiwa Akaroora zvinozoitika mumashure like izvozvi zvanditi uri kuunza chikomba uchiti mukadzi wako handiti zvichireva kuti uri kuti iwewe ndinofana kunge ndakaroora kuti ndizoti mukadzi wangu sati kuti unobvuma here kuti aiwa uchine mungao wemombe 3 kuna baba gwidzi mungao ndinobvuma kuwapa kana mambo ini ndaona kuti pane mwana wangu here pawana ndinoona sekuti John ari kubatanidza nyaya mbiri. Nyaya yake nechikomba imwewo nyaya, nyaya yake naTezvara imwewo nyaya. Tezvara vanoziva mwana wavo ari mukadzi wacho. ZvaJohn zvekuzobata chikomba imwewo nyaya. Izvo zvazvimisi Tezvara kuti vapuwe pfuma yavo. Ndingazviisa nomumwe mutoro wazvinzwisisa here. Saka unobvuma here kuti uchine mungao wemombe 3 naTezvara wako. Iyo inopindawo iri yega. Nekuti wakabata chikomba wakati iri yega. So that kana patinozotonga yechikomba unenge wakumubvisisa nekuti iwewe tiri kuziva kuti uri mukwasha.
Ndini ndakapinzwa mudare. Taurai Inini ndichiti vana vachitanga kuroorana. Ndakabvisa mari yedu 500. Uyu mwana wangu aenda kunogara pabvidzi. Wadanana wana angarisabvira wangu mai wacho. Wana wadanana akabva aenda kunogara pabvidzi. Inini ndakabva ndati baba, mukuzviona here zvaakusekesa nyika. Toita sei? Vatatanga tabvisa $30 yekuti tikuda kutsvaga mwana. Vanoti tikutsvaga mwana uyu. Matsvakire kumwe mwana komana. Taita matsvakire kumwe mwana komana. Takagara. Takarima. Uyu azouya kumwe. Takarima. Baba wakaenda kuna mushamwari kuda kubvisa mari yangu. Wakabvisa 500. Pabvidzi mwana wavo akazotouya kumba kwedu ane mwana wake. Pataroora pedza ipapo patagara nemuroora wedu. Saka muroora uyu aiti achienda kumba kwavo achidzoka uko, achienda kumba kwavo achidzoka uko. Mwana wekutanga, mwana wechitu aenda kumba kwavo adzoka uko. Ndipo patakabva tazoti patagara zvinhu zviri kunetsa. Zvinhu zvakatodanga dada ndikoti kuti ndizvigori kana kutsanangura. Izvo itsanangudzo yatiri kuweka. Isusu toda kungonzwa uyu ati hongu ndine mukau kana kuti aiwa zvaari kutaura kuti inini kuti abhadhara hangu Tezvara handidi kusvika ndadii. Inini handiko ipapo ndinobhadhare wana wangu. Ndopatinoda kuti inini mambo ndinoda kuti ndibhadhare wana wangu. Handina kubasa nekuti gomba tichazopedzerana naro. Inini wana wangu dadini ndapedza wana wangu. zvichireva kuti mungao munobvuma kuti mune mungao kuna Tezvara. Ndinobvuma. Ndinobvuma kuti ndine mungao kuna Tezvara. Kuti wana wangu ngatichivharei abvuma kuti ndine mungao kwa Tezvara. Anobva abvisa mombe dzipi idzodzo dzakataurwa. Kwasara mombe ngani? 3 ne$200. Handiti unozvibvisa rini? Zvine zvimambo pamusoro inini mambo ndaikumbirawo kuti inini ndibvise pfuma iyi. Handiziwa hangu kuti kana munhu akaita mwana nemunhu anobvisa futi here nhamba inoenderana nemunhu akangogara nemunhu bedzi pavo. Iwewo saka kuti chii? Ndo patiri kubvunza iwewo kuti baba inini pfuma yawo baba wandinowapa kana ndikapa wanawo pakakudo paine kana wangu ini ndinowapa pfuma yawo. Ndinofungira ndibobvunzawo John. Une moto here? Unobare? Ndiani inini? Iwewe. Ndisuse dare tingaziva sei kuti unobare. Tinenge tapinda kuna njere. Saka dare richikuona pamusha pako paine wana varipo rinoziva kuti ndiwe baba wewana iyo zvakwauri iwe kuti undopruvha kuti havasi vana vani wako noti kuna Tezvara. Ende izvo zvazvimisi Tezvara nekuti Tezvara vachiona vazukuru vari pamba pako mwana wavo akabariswa wana newe. Inini mamambo akandapedzera mazino. Inini chiri kundirwadza basi ndine kuti wana wangu ivavo wakabva umwe wacho ndatopedza form 4. Aiwa iyo munozotaurawo nyaya yega. Kana muinewo chichemo chenyu munozoendesa kudare. Isusu chawo ndechechii? Handiti saka tichaizwa patinopinda kaipa. Saka ndiri kubvuma kuti inini chimbondimirirai ndinogadzira izvozvo zvacho. Rini? Ndopataura kuti tichivhari mozvibhadhara rini? Ndobhadhara gore rinouya, ona gore rinouya zvakaoma. Gore rinouya ndakatotorerwa imwe mombe yakauya kuno. Yakatorwa kubhadhara kuti kubvuma mhosva. Takatounza mombe kuno. Saka inini gore rinouya ndarimazve. Ndochigadzira mombe dzaatedzana ndowapa masadizo yawo zvasara zvacho. Kare makatorerwa mombe?
yakabhadharwa iko takabhadhara mota ipa yakauya yakanga yauya ichida kunotora pfuma yanhani. Saka mota yauya ndobva takaedza kuvatsanangurirawo zvakaitika vakati chanyaya ungazobvisa emakosi nyangere emakosi awo ekuenda saka ndiko ndikutema ipapo kuti handichina kuti ndiwapedzawo nhatu idzodzo twapa nguva yakadii Kamambo ndikuona mamiriro azvakaita kuti zvinhu zvanga zvatora nguva yakareba. Saka kutora kwenguva yakareba kubva gore rakapera nana Juni yaifanira kunge zvakatosvika muna December wanga wapera. Sino taakuchitanga kazhinji tinoti 3 months kuti munhu abhadhare pfuma 3 months. Saka kuti yaextendwa hayo zvazvekuchema kuna mambo asi mutemo wedare 3 months. Right, isusu taakupai sekutaura kwaita every 3 months mobhadhara mombe. Mombe dzacho handinaba dzese dzapera kufa dzapera kufa. Imhosva kachi yamuinayo Mambo inini ndiri kubvuma mhosva kasi mombe dzese dzapera kufa. Ndasarwa nei wanjai kana wakoyo wacho ndedzangu ini dzeumai kuno wakaenda kanongotierewa chiti imwe wakaenda kwaanofanira kutaura kuti wakaona zvakamira sei uyezve Tezvara kubvira kwatenda mbuya kusvika kungobuda mari hapana kana chinhu chawapuwa kana mari yebhasi. Nhasi watozwakumbirirawo kwamuri kuti muwata kuri kuya pana wongodzokera wanidzokera nei kama mai ava mutauro wavo ndofunga mambo vari kubuda zviri pachena vachiudzai mamiriro azvakaita nezvinoitwa nedare. Imimi ndimi mungatotaura panyaya yemari dai muri kutovhunza changamiri kuti kana iri mari pamombe ndochibvisa iri mari mambo vaikonzwai pane kuti murambe muchienda kwamuri kuenda. Nyaya yenyu haizonzwisisiki. Ndingabvunza hangu kuti mambo imari chitotarisana inavo mambo imimi imari right mune mombe nhatu handiti which is 350 times 3 notipa chii 1050 plus 200 yemakosi yanzi iyai ndakumbobvisa yemakosi which is 1250 ndabvisa 180 yemakosi yanga iri pamusoro futi totoibvisa toti isusu pa 1250 mwedzi wega wega unenge uchibvisa mari nekuti uri kusenza kubulawayo haachasenzi akopa arikubvizirwa namai inini ndini ndinotoona nhamo iyoyo ishe right mune anondobvisa mari mwedzi wega wega iyo manditaurirawo ndinotsvaga ubvisa mari pamwedzi wega wega pamwedzi 10 anenge apedza 1000 right undobvisa 100 mwedzi wega wega kutanga tiri munani izvozvi kutanga kupera kwamachi machi yeyu $100 every month right ichisimuka imwe ndikukumbirawo kuti mundibatsirewo kuti inini ndoita sei nenyaya yevana avo vamwe aiwa tati unoisa kudare hatiitongi paneho inoita